kanyangaiko ikukaenzi mbito zvino kaitamba kedza kanyangaiko ka mpurisa uya iye kwa murume wake mati kanyanga nyanga kaitamba jaive vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Mambo mufano ndikukuru ndakamirirawo mhuri yeKwarori ndikuitawo dambudziko mushamiri muri kuparara zvisina tsananguro, mhuri iri kuparara zvisina tsananguro. Saka tinongoedza kuti vana mukoma ngatimbogare pasi tiungane tionesana kuti chii chiri kuitika mumusha kuti zvinhu zvidai. Vanongoti pa tichafamba ini apa takazoti vamwe taakuonawo dzimwe mhuri dzinoenda kwamangu kana dambudziko roramba riri kuitika mumusha. Saka tauyawo kuti tinotibatsirawo kuti tigadzisewo zviri kunetsa mukati memusha, tionesana namukoma nokuti havadi kuti tigare pasi tichironga semhuri kuti toita sei zvomhuri kudi mwana iri kupera. imi mati makamirira mhuri kuri mhuri yacho imbori irimo mukati muri yeKwarori anzovei kuno muri yese yapambira nyaya iyi uye mugari apo marume machiya mwasha ada right tandoda kuziva manje ndechekuti mati mimi Philip Rori versus John and Perkins Rori hanzo imi mati Philip makamirira mhuri ndizvo mhuri yacho akazvimirira here uyu kana kuti akamirira mhuri akamirira mhuri sei musina kunyoresa kuti mhuri yeKwarori versus John naPerkins Rori zvekusaziva hamunyoresi, mukanyoresa zita remunhu wani ka zvinoita kunga inyaya yemunhu yeye1 ne1 waiwava asi akuda kushandisa wamwe, kushandisa manumbers kuti nyaya yake iite valid. Inoda yangonzi mhuri yeKwarori versus John and Perkins Rori. And pati kubva patsananguro yenyu yemapa baba mati mumusha zvinhu zviri kunetsa ndizvo. Saka pakunetsa kwezvinhu John naPerkins vari kukonzeresa chii? Chiri kudambudziko ratosangana naro ndere kuti
dambudziko ratikusangana naro nderekuti pese paunofamba uchida kuti ubatsirwawo tongonzwa kuti dambudziko riri musha menyu, garai pasi mugare pasi semhuri. Pane zvinhu zvisina kufamba zvakanaka mukati memusha. Uzwa pane nyaya yekudhaya. Ukati paunofambawo unonzwa kuti musha hamuna kumira zvakanaka. Pauri kufamba iwewe wega. Ndosaka una ndaramba ndataura kuti one, the way you phrased this thing kwandiri chaita suspicious. Kuti iwewe uri kufamba wega uchitsvaga nyaya dzako iwe wega, then wabva kwawabva iwewe uya utaurira vamwe mumhuri kuti kwandafamba hazi zvakati Perkins na John ndo vane dambudziko. Then you gang up nemhuri versus Perkins na John as ari ine individual afamba achitsvaga zvinhu zvake zvaari kutsvaga. Saka woda kushandisa zvinhu zvaafamba ega kunoona, woda kuzvishandisira mhuri. Iwewe pauri kufamba wakambofamba naani mhuri? Umwe wakafamba naye wachiyoti pandinofamba wakambofamba naani? Handisati ndatora hangu munhu emumusha ndopandiri kuramba ipo baba kuti unoda kushandisa mhuri kurwa hondo yako iwewe. Hausati watotaura iwe kuti hausati wambofamba nemhuri. Saka wemhuri wazoziva sei kuti Perkins na John ndio vari kunetsa? chiri kuitika mambo ndechekuti ndofunga ndataura kuti mhuri dziri kufa zvisina tsarukano mumusha. Saka patiri kusangana mumamusha kana iri nyaya yemusha inoitwa nemusha wese, munhu wese achiziva, haiitwi chiwande-wande. Sei inoitwa chiwande-wande? Mambo hapana chiwande-wande chatiri. Imi bamuka ndikubvunza izvo mukutaura. Handisi kubvunza zvangu. Ndikubvunza zvangu. Chekutanga mati kufamba mega, hamuna mati mambofamba naye. Ndo chekutanga. Kechipiri ndobva mati imimi iyi mhuri iri kuzvifambirawo, asi patinozosangana tichidiscuss tibva tazwa kuti John na Perkins ndo vane nyaya. Ndizvo here? Ndizvozvo. Ndo pandiri kutaura ipapo, ndo pane nyaya yavo. Why musiri kumbogara pasi na John na Perkins mhuri yese mofamba mese, munhu wese aripo muchizvinzwira mese? Mambo ndingati 94-95 mudzimai wangu akarwara zvikuda kusvika pano wakufa. Ndikafamba ndikaenda kuMozambique ndikatora n'anga yandakanotora ikoko, ikati handikuda kuti ndipinde musha mene. Ndikauya nen'anga iyo mukati memusha ikati ndoda mhuri yese kwarori makadi muripo mese. Ndikadaidza ndikaenda ndikadaidza mhuri yese zvisho ikauya ikaungana mumba mangu. N'anga iyo yakataura zvayakataura zviri kubudikidza nedambudziko riri mumusha, asi raibata iwo ana mukoma iwowa. Tikazoti musaite chimanyika muri mudare munomu, musaite chimanyika baba. Hapana chekuiga baba. Munhu makaenda mega, mukadzi wenyu arwara mega, mukakrosa border mega, mukauya nen'anga yenyu mega, asi mauya nenyanga yenyu mega maada kunganudza vanhu vese kuti wazwe n'anga yenyu. Wamwe bosika hamungavi komanikidza vanhu vaya nen'anga yenyu bva kuMozambique, moya komanikidza vanhu vese kuti unganai kuzwe n'anga yenyu zvekutaura. ipopapo wakaramba nditi wakaramba na mukoma wakati ngatifanzwe wakati wanga waine right kuramba because nganga isi yauba ndii
maunzira nganga dambudziko renyu imimi hamuna kuunzira dambudziko remhuri ba. Saka why mundu nganga yenyu ishandire mhuri iyo isina the blessings of the family. Ndipo makamboenda kwacho makawataurira lero kuti ndakunotsvaga nganga kuMozambique. Handina kuwirirane papi mamusina kubvira mataurira. Alright. Dambudziko renyu imimi remukadzi wenyu rakazinderei? Iwo kutaura waiti mumusha menyu muri kurasirana mhepo dzemunhu wakafa. Ndati musaiti chimanyika baba. Ndati mukadzi wenyu warwara, kwakazi mukadzi wenyu warwara nei? Ndikazi zviri mumusha menyu. Zvii? Ndikazi wanangomaiwa ndo vari kusimudza mhepo muri kurasirana mweya munhu akafa ari mumusha ndo kurwarisa mukadzi kuramba baba. Muri kuratidza hatisi kuzviramba kuti chii? Kuti mune zviri mumusha. Handiti? Asi zviri mumusha zvacho zviri kufanira kuzikana kuti zvii? Mune munhu akauraya munhu here? Isvikiro chii? Ingozi here? Ndimbuya uri kubuda here? Kushandise ku here? Chii? Ndipo zvinoda kuzwa izvozvo kuti chii chamakaudzwa kuti chiri kurwarisa mukadzi wenyu? Chii? Akauraya munhu pakati paPerkins naJohn. Ndiani? Munhu wacho ndiani? Takanzi isusu pane ngozi munhu akafira mumusha umu ndo ane mhepo yamuri kurasirana mumusha. Munhu wacho ndiani? Anzani? Anzi Mutoko. Mutoko. Mutoko akaurawa ndiani? Akafira mumusha akaurawa ndiani? Akazvisungirira mumusha mamukoma John mumba make. Akazvisungirira mumba mamukoma John. Anga ausvika sei mumba mamukoma John? Akagara pamakore akawanda, hatizivi zvavaipangana naye because vaitongoshandiswa mabasa akawanda ipapo. Hatizivi zvavaitaura anga ari musenzi. Akauya ari murapwa. Ari murapwa? Mukoma John unorapwa? Vese vanorapwa mukoma John. Saka izvo zvataura nyaya yakuti anayo kuti mukoma John ane munhu akafira mumba mani. Noti chimanyika changoda kuti kutenda wazi mvudzi yakawanda mvudzi inouya baba kuti sei kana nyaya iri yekwaRori mukadzi wenyu hasi kwaRori. Saka sei mufira kuenda kumukadzi wenyu imimi asikaendi kumwana kwaRori? Ndo ngozi nyika iyi iri kunobata vana vaRori. Sei yakazoya particularly pamukadzi wenyu? Izvo handichazivo mama. Garai pasi bambo. Garai pasi. Bambo John. Maizwa zvenyaya yekutaura. Hongu mabunda witwa. Maizwa. Asi pandira saka ndisina kunzwa paataura kuti ndakafamba wane Mutoko wane chii padambudziko rese iroro kuya kwaita kuti ndodambudziko randine ndo zvandakafamba ndichinzwa. Achitaurazve zvakare kuti mukadzi wangu ndo zvaimurwarisa. Zvino inini handina chokwadi nazvo zvokutoti ndizvo taiti pamwe achataura zvimwe zviri kunetsa mumhuri yaataura kuti ndine mhuri kutaura kuti mhuri yakapesanaka. Mhuri yaanayo yaanotungamira nemhuri yandiri kutungamira kutaura kuti iye akatsamuka akabva mumhuri. Zvino kana akatsamuka kubva mumhuri ari kufamba ndiani? Dai akanditorawo chizvomanzwa mama kuti ndakafamba kuenda. Munhu angafamba ega here? Mhuri inodaidzwa ichifamba iri pari pamwe chete kuti wozwe kuti donzo iri kuti inoreka kuti handiri. Alright, ndapazwa baba. Asi nyaya yangu iri kuti uyu Mutoko munomuziva here? Mutoko anga ari mungaza. Nyaya yekuzvisungirira kwaareva kwawo kumusha kuna Shupikai akazvisungirirawo mumba mawo wakazvisunga tikaenda kumusha kwawo tikaenda kuito musha kwawo tizvisvikama zvapera tikagadzirisana navo. Inini bambosunga
Shupikai akazvisungira mumba menyu munoziya. Mukomana aitedzeraini anga pamusoro pangu. Sei ndokuti imimi ngozi yauya kumushange uku isiri yenyu yamakazviti. Ndati kwenyu kune ngozi, uku kune ngozi. Asi sei muri kuti zvaitika kwenyu imimi zvakonzerwa nengozi uku zvisina kukonzerwa nengozi yekwenyu yaShupika? Ndikati mukufamba mabvumba kuti mumba menyu imimi mune ngozi yaShupika. Uku kumba kwana John kune ngozi yani yamutoko. Andizvo. Saka imi pamba mugenda kuMozambique kwakuri kotsipika yaShupika kuti yamutoko ibude. Yenyu yamutoko makairipa sei? Makadini yomumhuri menyu yaShupika? yaShupika ina handisandamboizwa sinzi handisandamboizwa. Hamboizwa? Hamutoizivi? Aiwa ndinoiziva kuti akazvisungira. Saka munoti hamutombozwa. Aiwa ndikuda kuzwa kuti kwatinofamba kuzwa kuti mukoma wako akazvisungirira ndiye ari kunetsa musha. It's not about kuti ndiye ari kutaura. Handi tiri kuti tiri muri kuvhuma here kuti mumba menyu imi mune ngozi imo. Muiziwa here yaShupika muiziva yaShupika Shupika ndio mukoma here akaita sei kufa kwake? akazvisungirira. Chikonzero chei? Inini hangu ndandiri kuenda kuchikoro makara. Kana musikazivi hamuzivi. Tinotsvaga pane mhuri yapanoziva nenyaya yaShupika. Musapindure zvamusikaziva. wakati wafange wasungira ngeteteni magari. Wakati ndafiri. Saka Shupika ichi chakauraya Shupika. Hana utaura ndakazviona azvisungira. Imimi azvisungira mamangomutora mamuika. Unaongofamba kuti mumbozoti chamuraya chii. Ndiri kufamba kwatakaita. Vakanzi zviri mumusha menyu. Vakanzi zviri mumusha menyu? Ndo zvauraya Shupika. Ndo zvauraya Shupika. Zviri zvomusha sei? Zviri mumusha ngozi iri mumusha medu. Mumusha menyu unanhu warikubata. Izwa itete. Musatore position kana muvhunzwa. Musapinde mudefensive mode. Mazwa. Yekuti mune mabva kumba kwenyu makaronga kuti tinoda kunosapota ichi. Toti ichi ndo chakanyangara ichi ndo chakanaka. No, hamusorovi nyaya mukadaro. Akatanga kufa ndiShupika. Kana ari Shupika akatanga kufa, sei mutoko wakazofa after Shupika wama kuti mimi ndiyo ngozi yako kunetsa yemu? Neirai indurai mubvunzo. Akatanga kufa ndiShupika, sei kuti mutoko akazofa after Shupika ndiyo ngozi yako kunetsa yemu musha? Because mutoko akazofa Shupika azviuraya kare. Andizvo. Saka sei kuti mimi mutoko ndiye akukonzeresa? Dai munotaura kuti mutoko ndiye akatanga kufa Shupika yobva azofa, zvaimeka sense. Noti kuti Shupika ndiye akatanga kufa, mutoko asati afa, mutoko wozofa. Makuti mimi mutoko afa after ndiye akunetsa, muri kuti saka taurai chokwadi. Pane chinhu chamusi kutaura chokwadi. Umwe munhu asiri mutoko naShupika ane ngozi mumusha menyu ndiani? Ane ngozi iri mumusha medu. Ngozi yatiri kubata isisu. Tete. Maze asiri Shupika. Asiri mutoko. Imwe ngozi iri mumusha menyu ndei. Ngozi ndiyo tinoziva ngozi yemati ndiyo yakauraya Shupika. Ndiyo tiri kuda ivi. Ndeipi? Zita ndiani tete zviya? Seka iri. Kana musuziva mbuya mugare pasi. Iyi munoziva sumuka iyi mugare pasi. Iyi munoziva mbuya tete gare pasi. I'm sorry, ma'am. Nyaya iri panapa. Janet. Pamusoro iwe dai. Nyaya iri ndokakadzana vanhu kunetsana ishi. Haina kutanga nhasi ba. Nyaya yakatanga kare. Nyaya ishi yakatanga kare yekufirwa mumusha Marori.
Nikati mwana wangu akatanga kufa inini. Atanga kufa. Mwana wenyu akatanga kufa nozani? Babura. Babura akafa gore ripi? 92. Right. Afa mwana wangu kudaro. Takabva tagara. Ndakazoona baba mkuru uyu. Auya. Sorry. Pamba pangu. Sorry baba mnini. Ndini ndakadini ndakakwadza Babura. Baba mkuru ani? Bankuru John. Sorry. Ndini ndakadini ndakauraya mwana wangu. Mari yati vatayapiwa 20 cents. Ndibva ndaipa mai kuru vaatambira mare. Akati andipe ndibate tizoita umboma mwana. Tizobvunze mai nini mai kuru mare iripi hapana. Kubva zvatofa zvakadaro. Tagara. Abva uya futi namba 2 yangu. Mwana aibva arwara. Ndikauya kuna baba mkuru. Ari manheru nemurume wangu. Ndauya baba mkuru. Mwana ari kurwara kumba uko. Haasi kuzwa musheba. Mwana wangu uye mundionero. Akati eweni ndiri kuya. Wankuru haana kuya baba. Abva ndakobuda nyanga. Mwana wangu zvari kundorwara toita sei? Regai ndiende kuna body package nemurume wangu bva ndaenda. Baba munini we vakapanda mai machiko. Baba munini we hambai munibatsiro wana wangu. Alright, kubva auya. Vandibatsira mwana wangu. Kumire zvikazi munozama kutambira mishonga yemwana. Eoni, tabva tafuma kotambira mishonga yedu iya. Vatabatsirwa nababa munini. Right, tabatsirwa kudaro. Pane patatambobudawo kuti atumboenda vakachawo hedu. Baba mkuru akateera. Pekenzi uripi ati ndiri pano. Unaenda komutsaliwa rangu iwewe. Enda ngadziseriwa rangu zvarakakaita kuita masheni law. Ina ndisi kuziva kuti masheni law inorewe ya. Ndakufuta bandiri dofu. Raita masheni law sei. Saka vanhu vari kupera wadikani. Hatisiri kupumha munhu ba. Tinoda kuti tibatsirwewo tigare zvakanaka. Wana wapera. Ndoda kubvunza mbuya. Baba mune Perkins pawakagadzira mwana arwara. Wakagadzirei? Anga kunogadzira kurwara kwanga ari. Kurwara. Ndati angarwara. Baba mune Perkins akagadzira. Ndoti baba mune Perkins chii chakagadzira kuti mwana aite wani. Chazokonzera kuti baba mukuru John wazouya wachiti riwa rangu ramasheni law. Akabvira kutaura. Akabvira ndisiye. Arika baba Perkins walipo. Baba Perkins sumuka nyimba kuti kugare pasi. Gare pasi. Baba Perkins Usaje ngapi? iyo utawoye. Ya wanidedza shuwa. Yes. Vaindogara zvimwe ndipo mwekuru. Ndikavashandawo ndeutika. Vane mwana wavo futi. Mazvacho. Ndikavashandawo vakaita zvakanaka. Wakaita right. Chii chachiri kunetsa? Semurapi. Inonetsa handiri kuipa. Handine kuwawa. Kwauri chakundoti umwe neumwe akuitawo zvakare. Ndozvinonetsa zvacho. Mukati medu umo umwe anotorapa mukati medu. Watorimo. Wasingabudi pachena. Wasingabudi pachena. Watori nezvozvawo nemakona awo. Dzinza renyu ngerekurapa here? Dzinza ngerekurapa. Hazvisi zvokutsenga kana kutsvaka? Inini neuyu ndisakasikwa neumwe anoziva kusora ndisakasikwa vamwe pane vana baba mukuru wavo vanga vanetwawo futi Vane baba mkuru wapi? iwawa varume wava Wapi? pamazanga kune mutoto pamazanga hatina kulasa makona hatina kulasa makona pamazanga takalasa makona pamazanga awa mwana akuita ngokuda vane guna vakavatora pamazanga tikaenda kulasa tapedza kushanga chimbogara pasi Chakana kutaura kuti muri kunyeperana. Museenzesana. Ndambokutaura kuti muri kuseenzesana. Izvi maakubuda pai. Maakubuda musari pacho. Mambo Perkins. Dzokaiwa. Ndoti kutaura kuti guna rakairana makarasa kwamazanga gerani. hanga ila vamaiguru vasitiwa nani namukoma wacho Namukoma zvorongani. wacho Ranga riri uri kurapa futi. hanga riri kurapa tikana kulikanda mu hanga utenda ngokuda mwacho kuma Tonga kutendera futi. tikana kulirasa kwa hondu
Avazo kubereka mwana wangu kwa kondo hizo. Angase. Avazo kubereka mwana na kwa kondo. Maswacha kana kwa basi. Bondo huyu anana kwa bongo. Ayo vazo kuja mwana basa kwa sababu nini. Imuno ziwa pa muchoni. Changa mile nyai makona. Taureti izwe iyi ndio wakati wasikoka zangarira. Nyai makona torwa imambo. Icho kwa kuti wanga wakawenda wakotora makona awo. Zvokutoti kare taita izvozvo pane nyanga yenzimbitu yakarasa murume wake yanga yakatorwa nani namukoma wacho yaitotamba ega zvinopapa ine mupurisa anga ari paumba nasabhukuru uri wachiri wapeni papa uri wachiri wapeni kanyanga iko kaenzimbitu zvino kaitamba kedza kanyanga iko kavo mupurisa uya iye murume wake mati kanyanga nyanga kaita pa jaive zvino seri komuba mira side by side mbito uya akatorwa nemapurisa uya mabarori iye sarori wachiwape aibvaanda koraswa mubvuni nemapurisa kambito kaya kanyanga kaitamba kekaenzi mbito nyakutaura kuti kazozikanwe murume wake uyu akaenda kotaurira baba sarori mbune wachiwapenyu baba we kune kamunyanga kari kutamba karumu kanoimbirwa bhosho kanonzi mbito kakaimbirwa kuti mbito kusumuka kodini kotamba saka kakaenda koraswa kanyanga iko kavo nemupurisa yavo ndo kakazotemesa murume wake iyeyuyu kuti wakarasisa mbito wangu zvisiri zvomwarori taakuchuya kumakona iwo wakatozomboenda iwo ava vamaiva vaitozombotiwo kusvikirwa vachimboenda tikamboendesana futi nekumapurisa sekusirwawo kwandakaita kunzi wakasirwa zvawakasirwa nababa wangu ngati gona rababa wangu ndo zvandinoshandisa nanhasi kana kugadzira ndakagadzira uyu kugadzira uyu ava zvavataura kuti takafamba vari kufamba vachiitawo zvinhu zvavozvo vakambozvidaidzawo here mama kuti uya tifambe tese uya tiri kukubata kuti tizwe kuti ndezvipi zviri kunetsa iwo vanga vainowo makona avo hamenowo kurumba kwavaitawo ivo zvavaita saka vanoramba sei kuti vanga vasina makona ari kupi makona acho nhasi zvauya kuno kuzomangana kuti ndakaramba kufamba here ini handina kumboramba kufamba zvataurwa nafiripi kuti anga kuzvibatirawo zvakewo hamenowo ukazvibatirawo zvinhu zvako zvisiri zvedzinza rako zvinokushandukira hazvimboregedzi nekuti hazvisiri zvemudzinza mari mako saka mambo pamusori bambo John ndikuda kunyasa kunzwisisa kuti kana tiri kuti gona remusha handizvo rinosiyirwa vanhu vakawanda here kana kuti rinosiyirwa munhu wani mataura nekuti uyu unaro nemumwe unaro aiwa uyu kushanda kwake ndini ndakatozotomugadzira uyu ari apa mazvita atakapiwa mazvokuzwisisa haana zvekusiyiwa kwababa zvakasiyirwa inini vachiwapenyu baba vachiwapenyu saka uyu tikati unewo gona here haana kurapa chete gona rine imimi mumwoyo uyo wamataura uyu akasiyiwa ngwane apa rapso ndiyo mwana apa muri wedzinza rimwe here saka munoita makona mairisi mashaya changa kawanda zviri kutorwa namukoma nonzi Zondai rori Zondai zviri kutaura mukoma panyaya yegona iri ndingona mhuri yese kudai soka inyaya yegona irori nyaya yegona iri kairi gona iri ratonesa mumusha gona iri wana vari kufa tapera izvi tatituma 30 tasara kukomana tasati 5 da kuti tipa besi patironda kuti kana kuchiprofiti kupikwa patinonga takusvika soka kunomuzi mumusha menye pauri kusisa makona iwana mukoma iwowa wari tu tiri pokati iri bambo pandiri kukonana nemi muzondiba pandiri kukonana nemi muzondiba
pandiri kuonana nemi ndepekuti mese muri concentrata negona 1 asi mumusha menyu une makona more than 5 1 gona riri official ndo ramuri kunetsana naro ndo ramuri kutarisa mese asi aya 4 man official aya hamusi kutarisa nezvawo hamusi kutaura nezvawo. Why are you not talking about this one? Mira aibambo imi mune renyu here gona handina ndosandotaura ini ndikudawa nemakona handiti ndoda ndikubatsirei imi kuti muone handiti kuti wane makona awo ndototaura kuti rakwewe wakaroona kupi rinoita nezvei mumusha umu because iri kana rino remusha inozikanwa nemunhu wese handiti ko aya ana tombito wanga ujaivha maiwaziwa iri mbito mirai bambo musaita bambo musatore zvimwe muzvononga zvisina chii zvina basa handiti zvitorei zvese muisise pasame level effect yacho muiti yakafanana musati ichi ndo chiri kupenza asi ichiri right munozandoa ndikuti kana mumusha gona igona bamba munoziva zvandikutaura ende zvandikutaura gonaka magona anosiyana pa pane gona rekupata pasoni negona rekunoromba. Gona rekunoromba riri dangerous munozandotaura mirai ba gona rekuromba riri dangerous because rine mhiko munozwa rasiyana negona rechi remusha. Gona redzinza nderekuchengetedza mhuri handi rekuparadza mhuri asi gona rekuromba rine mhiko yekuparadza rinokwanisa kuti every year panofanira kudonha mukomana ndio mhiko yegona rekuromba zvakasiyana negona remusha rakasiyirwa rinoitwa pasoni rababa ino nderekuchengeta chii mhuri. Saka imimi ndikona pandiri ndamzuko nemeri muda kunyepera kusaziva kuita udofo kunyepa unga muri madofo imimi muchiziva mbona ndizwa ndiri kuti imi bambo mumusha menyu besides gona iyi rimwe gona ramunoziva futi nderipi pamusoro chanabei gona riri kutara mukoma wavakava gona iri kufa kwakaita baba iti sarori isusu baba vakafa uri usiku angozva mutsindo kungofamba usiku ndati besides gona iri rimwe ramunoziva kuti mumusha nderipi nderake akaenda kuzokutopera pane gona raakataura nababa raatishandisa rachiro musarudza kuti nyasadzika mai bambo saita hashaba don't be emotional teererai mopindura mubvunzo handi tofamba tese handisi kutaura nenyaya yekutopera musarudza nyaya yekutopera ndeimwe handizvo ndiri kutaura kuti pane rimwe gona pane mamwe makona ari marori asina kutoperwa aba ndosandabvunza kuti munoziva api hamunoziva asiri mirai bambo asiri iri rekutoperwa iri mune amwe arimo mumusha marori amunoziva ndeapi kana musikaziva ndisibvunza vanodii mugarai pasi vanoziva ndida kutsinira munera munoziva iri rimwe gona ndida kutaura kuti mune rimwe gona ramunoziva pane mamwe makona ari ndo watiri kuda kana muchiaziva mira yapo muhambatitaura makona acho kuti iri rina nhingi iri rina nhingi iri rina nhingi tida kuti isusu zvandikutaura panapa ndezvekuti mhuri yemumba mana mukoma wese vanorapa mamwe makona arimo futi mumusha kusikwa kwenyu kune mangani makona kuda hakuna aiwa babawo kwangaineko kombito geu
ndimukoma mbito ngewe kwenyu ndimukoma mbito saka mbito zona mbito rakaenda akasarara naro ndiani nduranga negoneri akasina chinhu pagoriro nduranga asina goni sekai dhuru anga asina goni angainei hatina pane chakairowa wani chiki nanga nyanga yaitama mbito hamuizivere ila handisi anoziva mbito Kizito rori mbito munomuziva aiwa mukungwa mukuru kwenye yes aiita sei mbito munhu aindomwake mwadoro wake aiita sei aisada kuzombonongedzwaka daa kuti zvaanga ari basa aibva kuti ndini mbito achitaura angasingadi kunongedzwa ukamunongedza aiita sei zvibhakira ndizvaimhanyira pakubhakira vanhu ipapo hapana munhu akauraya panapa pakubhakira ipapo haana kurumba angasina kurumbira zvibhakira izvo zvokusaziva manje kuti handisati kutaura mudhara kutaura zvinhu raiti zvara kana usingaziva kuti hauzivi andika zviri raiti izvo pano kunyepera kuziva iwe usingadii usingazivi kana usingaziva kuti hauzivi handisi saka hapana izvomuruziva nenyanga iyi nenyanga nyanga yaidhenza yamuizivi handina kumboiona mirai uya mirai musasunge kodefenda position imi kana musikaziva muzivi murume wenyu hanzi angaine rake gova saka imi kana musikarizivi musamire muchitiri hazirizivi imi garai pasi kana musikarizivi toda wanoriziva kuti wataura nezvaro imi musadefende ba zvamusikazivi yakamazombuya musadefende zvamusikadii toda munhu ari kuziva zvegona musadefende kuti wangu murume angasikadaro wangu murume angasikadaro right pamwe inini patataura nyaya yekuti hanombochaya munhu here mbito munhu akafa awa wakati hapana makumakuika meaning pane chamunoziva chimwe chakaitwa nambito mbito uyu changamira inyanga yanga yakarombiwa nadhudhu tivi yengoromera ngeyengoromera saka kutorwa kwayakaitwa chikaso uri kutonyirwawo kana iye Kizito ari yapo mbito wacho waito akatozwa waitowa mumusha mumwe ini ndandiri pamwe vandikazi uya titaurwa kuti mbito ndo zvanga akaita ndoye chakatemesa murume uyu amira ipa kuti wakakuwadza mbito wangu wakarasisa mbito wangu nemapurisa achibva akuwadzwa murume wake waiye baba wabhabhura wacho auta kuti wangu ainawo makona awo zvichokwadi wangu ainawo makona awo kona kanjimai kanjere akavapa makona awo akaraswa asi hazviri kuti inini ndaiti iwewe usaende koorapa ba sewo zvawataura kuti mumusha mwedu mune mashavi asi mashavi yacho kana vana Rapisoni anga ainewo makona wakewo anga achirapawo ngezvemwaro Rapisoni ndiani munun'una wake waiyeyo anga akamira pao hama yavo aiyovacho kana wani Kizito ndimukoma kwandiri airapa ere Rapisoni airapa Rapisoni airapa gona rake akasiya kuhwana baba mirai ukoma muchiti muramba sei bambo imi muneka kunyepa kamwina bambo imi muneka kunyepa kamwina ako imi doktora muneka kunyepa kamwina ako imi bambo mirai bambo napokutaurira futi kubva kwekutanga bambo hamutsi straight tiri kwenyu kutaura kwakuita tunhu kwenyu hamutsi straight muda kushandisa mhuri kurwisanisa mhuri imimi kuti zvamuri kuda imimi zvibude imi ndakubvunzai zviri kuya munoziva rimwe gona here risiri gona rina babawa mukati hamuriziva asi izvi mautanga kuti hazvishiwa Rapisoni angaine gona angainaro
gona racho rakaendepi kwaza wakapiwa ndibaba afa Rabson gona iro rakapiwani Rabson afa gona rake iro rakapiwani handina ruzivo naro kuti rakafamba saka ndopa nokutsotsi wenyu papa kuti mune certain position yamuda kudefenda muchiita kunga muri kuomesera imwe side but muine chokwadi chamuri kuziva imimi chiri muhomwe chiri mubhegi menyu mune zvakawanda zvamuri kuziva bambo imimi bambo Philip imimi mune zvakawanda bambo Philip zvamuri kuziva imimi ndambokutaureke kutanga chaiko kubva muchitanga chaiko kashiri kangu kangatonditaura kuti uyu munhu asi right handiri right mama ini ndoda munhu anonditaura chii achokwadi handifaniri kukutsvaga kuti unitaurire chokwadi handifaniri kukutsvaga haipa bambo Philip kuti munditaurire chii chokwadi ndinongoda kuti munditaurire chii chokwadi ndiko kuti mubatsirike akamugona iyo zvo zvandingamugona ndinoziva kuti anoziva nezvegona raRabson ndiana gona raRabson rakapiwana pamhuri yenyu baba gona raRabson riripi Rabson gona raRabson kufa kwaakaita Rabson gona racho saka muziva pamugara pasi hamusokuuya kobvunza mubvunzo ndakubvunzai mubvunzo iri ndikapindura ini ndikuda ndokubvunzai mubvunzo mosumuka imi kuti mubvunze umwe mubvunzo munipe anza kwamuda tapindura apa ndiani anoziva zvo Kizito mirai garai pasi uyo mudhara iwe mudhara iwe ndimudhara hamutozvizivi nezvavo wana uri konfema watangariri imi mamurizivi imi mamurizivi asi ranga riripo imi ndoziva kuti riripi vana tete kana vana mai pana anoriziva gona rakaendepi rakira Robson gona raRabson riripi iyo richi uri mwana wacho uri mwana wakarori une chaunoziva nenyaya iro ndinotaura zvandakanzwa taura tinozvi une musoro tanga ngezita shama zita rangu ndonzi Munashero gona Rabson zvinonzi akarirasa akafa kunamata akawirwa nechechi parufu pavo takanga tiri zichinzi uyu akanga atendewa izwa zvinoitika chinhu chiri dangerous igona rinopiswa kana kuraswa gona hariraswi rinodzoswa kumuridzi akakupa gona wokuombonora kuti gona iri rishai zvekuita nani newe ukatonorirasa munopera iri mukagona hariraswi rinodzoswa kwamakaritora yes pane zvimwe zvandikuda kunditaura ndingati mataurirwo anga achiitwa panapa nana baba mwedzi watabva uyu tine vanhu 3 vatakachengeta so kana paine pakakanganisika ndinokwanisa kubvuma kuti maybe inini pane zvandakakanganisa kuti dare rine rizoungane panapa nekuti ndakanga ndiri kumba ndobva ndasangana nemunhu wandakasangana naye muprofita ndicho chokwadi chandikutaura ndasangana nemuprofita uyu ndobva ndanzi uyu muprofita uyu ndobva ndada nditaure naye ndobva ati nyarara kana uri munhu handine nyaya ndine dare randatopuwa kumusha kwenyu saka maybe ndiwe munhu wandadini wandapirwa dare iri ndobva ndati alright tanga tichitaura pamafoni sehama semhuri ndobva ndataurana nehama nemhuri ndikati ndakuya ndine munhu wandanzi ndinaye tichauya vanhu vakaungana pavanenge vakaungana kumusha muprofita odini otaura zvaachataura kana akapuhwa nguva tobva taenda kumusha kwaHonde pashaika mukomana Kizito akabva ushaika mukoma wangu ini
Kizito uyu atori nemaaudio izvezvi evanhu vari mumusha medu anototaurwa achiri mupenyu, atori nemavidheos atoripo aitonzi nyama yawakadya apa ndo yakakuurayisa iwe. Maaudios iwo vanhu vacho vatoripo varitoziva kuti zvakabvepi zvakaita kuti Kizito afe, including baba mukuru wakauya futi wakarapa futi Kizito vaita 2 days obva angoshaika. Saka izvozvo ndo zvataitaura semhuri chiti toda kuti tizive kuti chii chiri kuitika. Patakauya takanga tisina intention nemaprofita yekuti tipoinde kuti baba mukuru ndo vari kurwaya, so kuti pakati pedu hatizozivi kuti ndiani umwe akarombawo akabatawo zviri kukonzeresa. Saka patakauya baba mukuru awarapa wakabvuma pamberi pemhuri wakati tikapedza kuichengeta mufi tida kuti tiungane semhuri, todzoka pano mhuri yese, mwana wese warori, hatisi kuda anohwanda, munhu wese ungana pano. Saka rufu rwakapera, tobva tachida kuti tiungane semhuri, wakaramba wakati hazvichakwanisi kuita kuti tiungane nekuti vanhu vakadhakwa. Asi pavanhu vakanga varipo pakanga pasina akanga akadhakwa. Taungana semhuri, wana wavo wakati tikuda kuungana tomirira wana baba wedu. Maprofita akada kuti ataure, hapana chawakakwanisa kutaura, wakaita violence, wakaita noise, wakati endai kwamambo ndochazosvitsa dare iri panapa nhasi. Wana baba kuti wazouye panapa nemhuri kuti iwe panapa, vamwe vatoripo, ndochazoita kuti tisvike panapa nhasi. Asi pakanga pasina akapumwa akataurwa zita rake kunzi iwe uri muroyi, asi pakaitwa noise, vanhu vachitoripo vakaungana. Chakaita kuti vanhu vazouye kuno vachiripota nyaya kuti John naPagans ndechekuti iwo wakanga watoramba zvawakabvuma pamberi pevanhu kuti kwahonde kukaungana vanhu hauna, zvawakabvuma pamberi pehauna kuti tiri kuda kuungana, wakazviramba. Wana wavo nemhuri yavo wakatanga kuda kuita faini. Tikati saka hatina zvatichagona kuita, tinogona kuzoita mhosva pamberi pamambo, handi kwamutasa tiri kuripota nyaya. Ndochaita kuti tisvike pana. Anyway, I think nyaya yenyu zvaruda. Handikamesi muripo nhasi. Muripo handiri? Chiraore. Ariko ende mumire panze kana chira ari kuya timboburise makona acho ese ari musha timboroti musha menyu mumbori nechii ngekuti musha menyu makatakura, musha menyu makatakura, mune zvakawanda zvamusiri kuona imunhu zvamukuhandirana because ukaona uyu ari kuenda kwake akadai, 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 umwe naumwe ifatsura muri kufatsura. Mona ende zvakanodesa handingamuona zvandataura, wanga uri kuziva kuti mune mamwe makona ari mumusha umu besides ramunoziva, wanga uchiziva asi zvabuda kuti pakati penyu ipapa mabhachi imomo ari kutofema makona ari mumabhachi izvo zvataitoda changamire saka izvoke zvomuripo chimudai pazamo mumirire uyu munhu ari kuya mumbotaurirana ipapo ngese kuona kuti dambudzo retetero musambotize endai pazamo.